Madoka Cherema Buja tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa lochisere mumwedzi uno wachiwabvumo. Idi mandiwe zvakaita kunyangariwa nhau dzanyasi idiwi mubvana watungwarara kugoenda achepatira bhabhurasi mandiwe pakuti ndida kuika mari 500 pakasiyana siyana panzvimbo pano kuno imi michiuya muitsvake muemba wakadari mandiwe unoita kuita kunyara nawo. Kuno dzimwe nyika munhu akatoboeka ari kufamba munzvimbo dzakaita kudaro notsoka aiwa hakutosungiwa unotoisiwa mujere mandiwe pakanyangaritsa ukaona mufungiro wacho wakadari dai pano munhu ano mufungiro anofunga zvisvinu aiwanyepa kuti zvisvinu bazvauri kutiitira. Wamunangari wanyasi waenda kuchipatara chopari kuti waaparure zviri pamutemo dzimba dzakapendiwa patsva dzinogara wakoti pachipatarapo kuti makorokota kuwakoti zvandohwadza mandiwe waita kuwatambisa museve mandiwe unobva waita kuwanyarira idi. Regai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Munyaya yafadza vazhinji kwaburika kuti kwai kuno mumwe akanga atsitsiriwa nomatombo pasi mumugodhi aiwa aburika ari mupenyu mazuva masere agarapo pasi ipapo aiwa ari kuti makorokoto tikutenda yawe nokuchengetedza upenyu kundohwadziwa kuti mubiya ache waanga anaye pasi ipapo aribe kuzopona pakanyangara mhandiwe asi tinozvitenda kuti mupenyu. Uri kumaraba mutongi mukuru wenyika hagonzi haiwa ari kupedza basa muso muvhuro uno. Regai tione mhandiwe kuti zvichaita sei. Peno ndizvo peno manyepo ticharamba takaringa zvedu kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apa imi ko uyu anozviti mama Bless pakanyangara mhandiwe azokwechemedziwa manje nemakore 45 ogara mujeri 75 years pachirungu nonyaya yacho yekubhinya wapwere agobwinya wapwere kakawanda wari pakati pemakore mapfumbamwe kusvika pa10 notibodzi wese wabvana nowakomana idi zvinoita kurwadza kuno aiwa tiri kutenda kuti abatiwa ipapa regai tigoona akazoburika asi aiwa paribe kuburika chaiko. Ipapa tikaringa izvezvi kwaito mapurisa ari kutsvaka wanhu wana waenda wakabira bhangiro AFC pamurambinda kwairabiwa mari inoita zviuru zvipfumbamwe zvomari yekuAmerica pokare nomazigi mari musvo wayo mazviuru 152 152,000 zig pachirungu pakanyangaritsa imi. Regai tione zvedu kuti wari kumbopera wachida kuita sei naro zigi racho tichaona ipapo. Kwai kuri kunzi novanoreketa makwai kuno mabasa wanosenza kukambani yoHezi Motors. Kwai kambani yoHezi Motors yanetsa nokuvhara wanhu mandiwe ichiribe wanhu wairi kuitira zvinhu zvisvinu zvokutoti ipapa waakutosungisa nowashandi wawo nokuti ichokwadi cherere. Regai tirambe tichiringa. Nelson Chamisa agoburika pokare ari kuitira kukanda madimikira mhandiwe agoti ini ndanhadzirira ini ndaandiri kubatsirwa kunhadzirira kuno izvezvi aiwa ndamirira ndanhadzirira ndaakutoda kutoti zviitike. Regai tione mhandiwe kuti zvii zvichaitika ticharamba takaringa kuti zvinenge zvina nopapi. Izvezvi GMB yakuburika ichinzi aiwa yati tapedza kubhadhara mari yese yekuAmerica iri pachikwereti wanhu tichiribe wakaunza hazvo wakaima zvese kuGMB aiwa mayusa yawo tawapa pandosara mazigi unobva watoona kutoti heno zviri kuitika. Regai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Kuri kunzi kwano kakambani kondege katsva mhandiwe munyika medu muno kari kuzikana nokuti Fly Crystal
tikaiti kuona kuti kari kutekaira sei kana ikachienda kupi nokupi. Asi kureketa kuno kwai kari kundotanga nokuti Harare Bulawayo kozoti Pokare noKariba. Rikaitione kuti zvindizvo chere zvichasvika papi zvakadandozvo. Tinoramba takandolinga kuti zvinenge zvienda sei. Ipapa achivhayo agototi kwai ndiri munhu anonakidza, ndiri munhu baari kutsvakiwa. Imi zvatinoona pasi pano tikaitirambe takalinga kuona kuti achapera sei. Anga ari kupindura vanhu kuSouth Africa wari kuramba wachireketa kuti Ramaphosa chii chawagoita noiye yuyu akamboita mbavha uyu. Kunorekai tigoona kuti zvichapera sei, zvichaperera papi. Tinenge tichindonyepana zvedu. Ipapa tiri kutenda kwai Ralph Kaondera aitiva ndiye mutambi watambi wakatamba mwedzi watapedza kuti makorokoto. Kelvin Kaindo kwai ndiye ari Pokare murairidzi wevatambi webhora akaita zvisvino mwedzi watapedza kuramba richitenda. Ipapa tolinga dziri kuitika pasi rese. Ramaphosa dzinenge dziri kuvamomotera. Hino zvareketi vanodarirawo kuti vanotokona kuenda kubisiwa chaiko pachigaro. Rekai tirambe tichiona kuti zvichaitika chere handifungi, asi rekai tirambe tichiringa. Ipapa kwai bhazi ramunorurama rinobva kuMalawi richienda Joburg raita tsaona manduwe kuLimpopo, kutosiya wasere watopfa ipapo. Apa vamwe vakuwara zvakaipisisa kunyangaritsa chaiko. Hino mandiwe kuti zvinopera sei. Tsaona dzacho kana dzada kubata kusimuka idi pakaita kunyangara. Takaitione kuti zvinoperera kupi. Mvura iri kunaya tsvinu manduwe kwai yavhiringa nzvimbo inonzi Garden Road pachirungu kuSouth Africa kuku. Kwai pachiri bechizvino zvokutoti vanhu vari kutoita kubatsirana chaiko kuti zviite zvakanaka. Takaitione kuti zvinopera sei, tinoramba takandolinga. Ipapa kwai kuCentral African Republic zvakaburika musarudzo zvareka buritsiwa mandiwe nekuti basa vari kutohwadziwa kuti tipei mari dzedu. Ukaona pakadaro paita kunyangara ikwe, paita kunyangara. Rekai tirambe tichiona zvedu kuti wachavaita sei ipapo. KuUganda kwai aiwa zuva rechipiri chiri kuteera chichi. Garirai kumba zvenyu nokuti Museveni wanenge wari kutora mhiko dzokupinda Pokare pakutonga. Idi zvavo wabedu zvavo chaizvo. Ipapa kwai kuBritain anonzi CJ Uja kwai asungiwa mandiwe nokutoti ndiye mumwe wavanhu vari kubira vanhu mari padande mutande. Pakanyangara. Fernandes Bruno kwai ndiye hanzi ndiye mutambi ari kutamba zvinouseza wogori rapfuura riri kusvikira izvezvi womutambo webhora kuBritain kuti makorokoto ipapo. Dai zvaramba zvakadando kai tigoona kuti zvinopera sei. Tiri ipapo tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.